panguva ino hazvina kumira mushe. Chokwadi chiri kubuda akodhi kumarumors pamwe nesocial media zviri kuratidza kuti mutungamiri wenyika now achizonyatsowana mukana wekuchipinza kuna kwaChitagwirei and more other allies into the top decision making board. Aiwa, panguva ino patiri kuona kuti paconference iri kuona kwanzi iri ongoing. The Zimbabwean leader panguva ino angaita chaizvo zvari kunyatsokuda achipozishina successor kuda kwaChitagwirei wauri kuda nekusadline VP Kosano Chiwenga. Sara pinda mashuka mudanyo panguva ino rembo subscribe like on the bell like the user kuseno mudanyo chiti. Following repeated blocking of his co-option into the ZANU-PF Central Committee by Vice President Kosano Chiwenga, local business mogu kuda kwaChitagwirei and more than 10 more others might now be admitted in the ruling party's decision-making board in between congresses as they push by their allies intensifies. Ndomashuka ari kuda panguva ino kuonekwa kunzi aiwa panguva ino they are now fighting kuti Tagwirei pamwe chete ne more other 10 individuals now they can be pushed kuti vapinde with the decision making board. Chiitiko chinyanzo kuonekwa kunzi this is the most defining moment yemacitizens eZimbabwe. Nokuti ukangona kuda kwaChitagwirei pamwe chete nevamwe maallies ake vachinge vapinda panguva ine patiri kuona kuti vakomana ve2030 vari kupusha vachiti aiwa Tagwirei ngaapinde tisapote president Masoda Mnangagwa arambe varipo. Nyatsokubuda kuti macitizens pakunyatsokujuya suffering they are now installing what they want, might it be a dynasty or whatsoever, as a way panguva ino yekusafeguarda mainterests apresident Masoda Mnangagwa. 2028 zvanyatsobuda pachena kuti kuda kwaChitagwirei kana maforces ana Chiwenga naGeza akasasucceeda kuda kwaChitagwirei is going to succeed the president. Modza mafunguro enyu moti kudii pamusoro pechiitiko ichi. Abvina comment section medu mafunguro enyu, so subscribe or like, check on the bell icon.